chengeta ende vatisunungura saka kwamutangadura tiriko kana tichidaro sakura kuti kwamanga muri kugenura Sekuru hakusisina vamwe vanhu vamakasiya vachishandira kana kuti vazukuru venyu. Izvi ndiri kubvunzira kuti pasazonzi taona Sekuru kana kuti muzukuru waSekuru Achapola pavaimbogara paipai tabatsirwa. No, isusu pakusarenda kwatakaita munhu ari pamba pataigara ndinovimba kuti munhu aingoita zvekunditaurira pafoni so asi musi wokusarenda akandiita zvinhu zvakanaka zvandakafarira zvokuti ndakasangana nevaridzi vemusha so ndasangana navo ndakasiya makizi yangu kwavari pataigara nekuti tailodya saka apa takasiya pasina apasi kuita zvematare hatizoziva bhozi munhu kana atsvagede mumwe munhu achiti ndoda kulodya au ndinoita zvematare ine handizozivi but patakabva isusu Achapola hachasiri muGrinola Achapola ari kwamutangadura saka kuri sei kuno kwamutangadura ndima nesvondo muri kuno ndine svondo mbiri saka ndinovimba kuti kwamutangadura kwakanaka nokuti kusvika kwatakaita musi watataura pamhepo kuti Achapola ari kutama ndinofunga kuti rori yedu yakazara vazukuru kuuya kuno kwamutangadura vazukuru vakapembera vega tisati tatomboslasha ende kwakaita surprise kuti ini handitozivi kune muzukuru mumwe akabva kuSouth Africa akabva atoita kavhidhiyo kake kana gwenyambira akabva nawana gwenyambira vanogona kuridza mbira vaivai vakandibvunza sekuti tikukumbira kuti tiridzewo mbira panzvimbo pana pamasvika ndikati izvo zvinotenderwa nokuti mumwe nemumwe ane midzimu yake isu tiri pakubatsira munhu kune mwani mudzimu kune mwani mudzimu midzimu haifanani neyaChapola nokuti marudzi haifanani saka kana ndichirapa vanhu ndinorapa marudzi akasiyana siyana saka vane midzimu inofanira kuridzirwa gwenyambira space ndeanayo plus 2 chainesa kuGrinola mulocation kupaka motikari chako kwangwasingapakiki saka kuno kumukafamba kuenda kuseruko motikari dzinopaka kwese uku vazukuru vamanotandara kuswimming pool vamanotandara kunonzi kukagame range kekungotandarira so saka alhamdulillah kwamutangadura kune makomborero nemarobhabvanza akanaka ndinotenda shuwa ndozoti pana vazukuru vanogona kunga vasingashandise mota vachikwira malifts malifts anokwirwa ende kana vachakwira vanenge vachiti tiri kuenda kupi vanokwirira pana 4th padhuze pamatoireti paya pana 4th papaya akangosvika muzukuru woti inini ndikuenda pamutangadura akangosvika pamutangadura ipapo pamagonyeti ongodzika ipapo hapana futi kuti unochakwira lifiti unofamba netsoka maybe less than 300 meters kusvika panapa saka kungofamba kubva ipapo idola kubva pana 4th asi munongoziva kwese kwese hakuna kusina chimbavha munhu wamotikari ine handingataure chichichi but ndichakuzirani chokuti kubva pamutangadura kusvika panapa kubva pana 4th kusvika pamutangadura idola but nekuda kwekuti motikari nezvinoitika kuvanhu munhu anotaura zvake payake motikari saka alhamdulillah ndongoziva kuti chokwadi chakazara chekuti vanhu vane zvimiro zvavo maererano nemotikari dzavo saka munhu kana uchida kurapwa hautaiswe motikari unoisa mari yako muhoro unotsvaga kune munhu anokubatsira ko ingwani munhu aenda kuna Sekuru Ndunge kuchipinge nepamutangadura munhu anoda kupona anongouya pana Achapola handisi kurefe saka hazvina kutosiyana nekuti handiti kuGrinola dzimwe dzenguva kuseni kana iri pika wanga ari madhora kana masikati oita ma50 cents kana vanhu vawanda voita madhora saka zvimwe chete apa ndabvunza nekuti mwana azoti kwamutangadura saka ndofunga kunodiwa mari yakawanda zvineni ndinongoni mari shoma shoma nditika aiwa ndatenda Sekuru ndiri kuona Sekuru tine muzukuru apinda mudare zvakamira sei apa no muzukuru akandifonera akati Sekuru imi ndimunonzi Achapola here ndikati ungu ndinonzi Achapola ndikati Sekuru ndine dambudziko rangu riri kunditambudza handisi kurarama zvakanaka ndikati ndo muzukuru kana usiri kurarama zvakanaka inauyei tikanzi zviri pandiri nini Sekuru zvinoda kuti ndiuye kwamuri saka handina kana pfuma kana chekuita saka ndodii ndikati ndinokumbira mukoma Robert vauye iwe uuyewo titaure tiri pamwe chete utaure nhauna dzako kana zvichiita tokudaidzira zvinhu zvacho tonzwa kuti chii chiri pauri so iwe kana wauya mukoma Robert vokubudisa pakushambadzwa kwavo iwe wogona kubatsirika alhamdulillah ndofunga tine vanhu vakawanda vamwe vakauya Sekuru mukoma Robi toda kunobatsiriwa tiri kungovabatsira ende chinoita vazukuru vedu
isusu vanhu vanobatsira tine mwoyo murefu munonzwisisa nokuti vazukuru anouya kuno kuti ndakabva kwasekuru ninge hazvina kundifambira mushe unoti ko uye akafambirwa mushe uye abude achitaura so asi munhu ane tsvaga chakaipa ndiye anofamba ng'anga dzese achidzitaura mashoko akaipa asi iwe kana usina kubatsirika kun'anga yawaenda iyoyo ingozogutsika noti nofunga inini nemidzimu yen'anga iyi hazvina kubatirana asi alhamdulillah mumwe akauya ari kupona ndosaka isusu tiri kuti tabva uko atipawo nzvimbo inoyi apona saka paapona atiti sekuru garai isusu tinongofanira kuti angasopana watala mwari uyo ndiye ari kutichengeta pamwe chete nemunhu uyo saka munhu asati n'anga aigone n'anga inogona asi zvinoenda kuti midzimu yako nen'anga zvachidzana sei saka isusu tiri panapa tiri kuti isusu vanhu vese ngavauye vapone achapola vari pamutangadura and it's simple kana ungave usiku kana ungave chii pana 4th vakutoziva ukangotaura kuti tikuenda kwamutangadura kuna achapola vanotobvunza kuti wong'anga yedu yokugirinola saka alhamdulillah saka ndang'anga yekugirinola ndang'anga kwamutangadura saka alhamdulillah nokuti isusu chatiri kutsvaga taitsvaga space ndinofunga kuti maona mudare medu iko zvino zvimune space yakati kurei tine munosvikira vazukuru nevamwe vese vaishanda pamatare yachapola vese tingori panapa apa tisina kuti achapola achasvika mukangonzwa kuti achapola vanonoka kusvika ichina nefriday nesaturday ndo mazuva yachapola asi kana iri every day achapola vanongochengetedzewa nevazukuru vavo vari padare inini ndinoziva kuti vazukuru vangu varipo vamwe vari kurara pano ndofunga tinitone vamwe andi kubed rest kune vazukuru alhamdulillah zvichienderana nematambudziko emunhu handiti kurasika njere shave ringave rekuvhima shave nokuti iko zvino vechirudzi chizezuru vekwamutare vekumasvingo vamwe vane midzimu yemadziteteguru yavo yanovapa kuti vagone kana vachivhima midzimu yotoda kukumbiriwa saka isusu achapola ini handigone kuti nokuti ndinozoti nadzoi iko kuri kuti kukumbirira midzimu kuti leo tateguru saka tateguru ndiri kumuziva manje nekuti midzimu iyo ikasvika inondudza tisawira wakaita ako kuuya wandigona kundisunungura saka alhamdulillah vanhu vemidzimu ndiri kuvaona pano ende midzimu iyo ndikutaura nawe yechizezuru ndiri kutaura naye nekuti ikauya midzimu iyeyi inini tichitaura pachikaranga chekwedu muchakwedu midzimu iyo inotaura kuti ndakagara ndinewe musango rakati alhamdulillah ndoziva kuti chi ndakwanisa ndosaka takaenda kutete takandosangana nemhondoro yekutete ikataura kuti waita zvakanaka wauya kuzondiona kuno kuti uchibva kumalawi takakugamuchira wabva muno mosambike wakaenda kuzimbabwe tinewewe saka alhamdulillah munhu wese ane mudzimu achapola varipo pakusunungura midzimu iyo kana ikanzibira kana ikanzi chii chisezuru ndakuchikwanisa dogoze isusu tiri kuziva kuti midzimu iyoyo inogona kusunungurwa nasawira sawira haasi mwana wakwamai wako sawira haasi mwana wababa vako sawira haasi mwana watete wako sawira ndisawira ndiye anoreva kuti kana uchivigwa wakatarisa pasi musoro anoziva kuti unotarisa pasi soro saka sawira anenge achiita kuti musoro ulale alhamdulillah tinotenda saka muzukuru uyo hanzi zita ndiani ngo Thomas kumushande kupi mukoma Thomas Kamuriwa Kamuriwa yakakura Kamuriwa papi wana dandara Sekuru Achapola makavanzwa kupi ndakangowanzwa pamafoni pa ndikatoti ndidambudziko rangu iri zvishuka sekuchapora ndokanondokuporera asi ini sekuru ndatambudzika handizive kuti chii chinonyatsokuitika chaizvo sekuti ndinoti ndiri mumba ndakavata zvezvo unogona kungotonga kunzwa munhu anenge achitondimusa kutoti chitomuka izvezvi ngoma Thomas ngataure tichitarisana namaziso sematauriro anakandichiita nasekuru toda kutaura tichionana otonditi chitomuka izvezvi saka pandinonzi muka izvezvi ndotongomuka ndatongomuka ipapo izwi iri nderechirume nderechikadzi nderechikadzi kana kuti dzimwe nguva inenge rechirume asi nechingonzwa izwi inongorishedza kuti muka izvezvi simuka izvezvi pandinomuka paipai nditongotobuda ndotoenda kwandinoenda ati ndotonoita se ndotondisangana kana nemunhu parodi otonditi pamwe anenge ari wechikadzi kana pamwe anenge ari wechirume otonditi shamwari
pane munhu wanda unoona pasera apa ndibatsirei bhegi rangu nasingatoti aita se azione zvinhu zvangu zvandinazvo izvi nditi ndobva ndatoona bhegi rake ndotovhura ndona mune mari ndototora zvisezva nechida munhu hapana anondibvunza kana kuita se saka ainini ndatambudzika munoona zvane nguva yakareba zvakaita sei so far ndane 3 years ndichiita zvinhu izvi saka mari muri kutora 4 years makwanisa 4 years saka mari muri kutora here bhegi mari muri kutora mukoma zvekuti inototenga ndishandi but dzimwe nguva unotoona kuti mari yacho dzimwe nguva haina zvanenge ichishanda dzimwe nguva inini zvinoshanda but tora nechitozerese matora saka ngatiti pasvondo kana kuti pazuva kana kuti pamwedzi zvinowanziitika kwenguva yakareba zvakaita sei pamwedzi ndogona kutoti pamwedzi ndogona kutora kana kuti ka 3 chete mari ine ndatora pamwedzi iyoyo aiwa ainge mari yakawanda kana muchiziva figa yamakatombotora makatora mari yakadii semari yandakapedza kutora pa 3 months yapfuura pamonth yapfuura ndakatora nofunga uma 450 pamutati 600 ati kuti ndione chainoshanda handisi kuchiona kana maitora bcause mati munoita zvekumutswa ka muenda munopiwa bhegi remari kana maitora munozoita sei ipapo munodzokera kumba masvinura munosvika munoita sei pandinosvika pandinongoitora chiri chipedza kuitora ndotobengenuka ndototi kumari ndototi pamwe pane munhu ainge andibatisa pamwe nchata se achindibvunza kumari yangu hapana kana anouya asi nini ndega ndida kutongonzwa kuti mari ndikutonzwa yato yangu makatoibata mutiiona ndakatobata apa mari inenge yato yangu mune mabengenuka maakumba yakati muchiri kwamunenge maenda ipapo munhu yacho ndipe example matumba kwenyu kuvillage kwenyu kunonzwani kwadandara ngamamutswa pambapenyu komatomasi munonomukira maapapi pamunosikopiwa bhegi nemunhu remari tichibva tiri madandara emoyo tichibva padandara unogona kubva sekuti panabva padandara hamina mashops ari pane mashopu ari pamutangadura apa pamutangadura ipapo ndichingosvika pamutangadura ipapo ndosvika ndatosvika munhu andanga akatomirira inini mwene obva atonditi zoni shamari ndongoti ndasvika padhuze pake so ndichingosvika padhuze pake tongomhosana nguva diki asi hatadze kutondiudza kuti shamari ndibatirewo bhegi rangu kana kuti ndikudzoka mai manje hashaiche kutondisiyira ipapo asi nini ndozobengenuka muri ukosenge kwamutakadura zvinhu zvandinazvo ndezvani asi nini ndichizviziva kuti panzvimbo pandasvika sina kana chinhu asi ndinozoshamisika ndakuna ndianezvinhu vabereki munavo vari kupi vese vari kokumusha makambovaudza here dambudziko vakatombofamba takafamba kwakawanda vakawandisa hapana chine kana chinhu muchifunga kwenyu n'anga dzaangani nemaprofita kusanganisa musingakanganisi papa vangu inini mari dzavakabuda ndofunga vachida kuti basa ripereka vakabuda mari dzakawanda sekuti ndichikurangarira pane pavakatoti papensheni yavo yavanga vatotambira bva watongoti mari iyo yese da kuishandisa chi kune umwe n'anga yatandaonawo kunonzi anzi kudomboshavo asi hapana chakachinja ndaingona zviramba zvingoendera mberi zvekuti kana kupinda kana mutaundi chaimuno izvezvi kupinda mutaundi ndinogona kudzoka ndichitokuratidza kuti sekuru wanaizva ndikutaura wane mari ndatone mari izvi saka inotenga chii bcause ine mari yamoa ndaifanira kuti unamakaa masuti embiri ayaya kuti kana sheti kuti yangu kungotenga zvinhu zvanechingonzwa kufarira panguva ndisiri zvekuti ndinozoda kuonekera stere ndinongotenga zvanechingonzwa ngoda kuita kufarira kupfeka ende handidi kuti vazhinji vazvione kuti mapfekera nendakaita bcause vazhinji vanozoti handiende kubasa saka neitoti vanozoti kudii vachiona ndichitenga zvinhu zvinodhura kudaro dzimwe nguva mari yamunogona kuzodiwa vanonga vakuti zvine pamwe ndiwo wati saka ndine chingopfekawo zvinhu asi dzimwe dzenguva mari yatotenga mbatya dzakanaka nentumu saka kwamuri kufamba satadzokera kuna sekuru zviri kunzi chii kana zvaimbonzwo chii aiva kutoti ishave riri pauri iroro shairoro ndikuendemunyaradzi inini pane zvangu kuba munoba notora ndikunyepa tachokwadi but inini handichazvii
ndaneta nazvo ndoti ndoshandawo zvangu nemaoko angu. Alright. Ndozvandinyanyechemera ndisaka ndauya kunokunasira. Alright. Kuti problem ndane nguva ichindinetsa. Alright mkomo. Mataura nyaya yakanaka. Chii chamakapedzera kuba musati matanga kurota muchinopiwa mari? Tinapedza kuba. Tinapedza kuba ndachikwama. Chichikadzi chanchine mari. But ipapo panguva ndakwanisa kuiverenga. Bozi yakandishoka pandichiita nesi. Ndakashamisika naye singaita. Mari kuwanda kudai. Sekuti zvanga zvandakuziziva kuti ni ndinosimbobata mari but mari dzodzo pane zvinoitika. Sekuti nemunhu anenge achimutswa but ini kazhinji handinyanyozivisisa kuti chii chinozotoitika kana ndasvika panzvimbo. Asi izvozvo ndazvinzwa. Paiye kuba makasvinura tingati tiri kumashops kwamutangadura. Ndipo ndikubvunza kuti munhu wamakapedzera kuba handiwa motora kuti makapedzera kubira mukadzi. Chikwama changa chine mari yamakati hamuna kana kutoiverenga. Mari iyo makashandisa chiende yakapera sei? Iwe mari iyo ndingati pekutanga ndakatongotanga ndaenda kune mwana wangu. Sekuti ndine mwana wangu. Ndaunga ne mwana wangu mudiki. Ndangomupa mari. Sekuti akasiyana namai acho. Ndakangoti ndichinosvika kumushako kwambuya acho kwaanogara. Ndikati ndizanda unomubhadhara school fees. Ndakangosvika ndanasungomupa mari. Mwana wangu ndichimutambidza mari. Akandibvunza kuti tete mari maiona kupi. Sezvo vasingazivi. Haana kandoziva. Ndangoti aiwa iwe chinonoshandisa zvezvakuda se zvakuda kushandisa. Ndikati ndakuenda. Saka imi mkomo hamunambira mashanda upenyu hwenyu? Since. Basa renyu nderekuba? Handi. Basa nderekuba? Kushanda ndini. Asi basa nderekuba? Ndiro basa rangu. Izvezvi zvandikutaura tikada toti panapa izvezvi. Ndibve panapa kuenda kutaura. Ndodzoka nani. Munoziva sei mukasvika pane vanhu vane mari kuti ndinotonzwa. Ndinotozvinzwa. Maoko angu anonditaura kuti pane zvirimo mumwe wemunhu. Alright. Pane mishonga here yamakatsvaga inoenderana nekuvhima kwenyu? Pozi sei chinozokudzai kuti ini ndasvika panapa robhadhara nemari munzwa maoko achikupai signal? Kuti nini pache zvangu ndine kwandakabata nyepa asi sekuru wangu ndio raiva chinzi ngati basa rakufuti. Okay. Baba. Asi vakazwa. Saka ndisingazive kuti pamwe ivo sekuru vane zvavakandiitawo ndichidikisesa. But inini chikuru ndakangokura ndingori munhu anoita. Saka pakuba apa muchitokuramba zvanga zvizvo kana kuchikoro? Kuchikoro manje ndokwanga kutori serious. Ndagona kubuda nemabhegi. Vana vese pachikoro vagona kutoti tisina kusiyira kuti mabhegi edu toenda kumasports. Ina ndasport yandaita kuchikoro. Ndaingodzi uyu takusiyira mabhegi edu ushu. Ndotosara ndotosecha zvese zvandinoda. Yanga iri sport yenyu. Ende vachidzoka kumasports kwavo kwandisiyira mabhegi avo. Havana chavanowana, havana chavanokomplaina. Zvinhu zvavo zvinenge zvingori correct. Kunyange vakaona zvinhu vanonge vingoti uyu habi. Asi ndine chivavo. Makambosungwa? Chaichai. Handisungwe. Kusungwa handisungwe. Kusungwa handisungwe. Kana kavana handisungwe. Asi hamuna here mumwe munhu wamakakambotombo kuaccuse kuti iwe Thomas ndowandibira makatonetsana ikaenda kumapurisa? Vakawanda but zvinoshaya basa. Ndokandopinda mumapurisa mandisikonzoni uyu mawire naye panapa ngaabude muno maanobhohwa. Mapurisa achindidaro but mama inesingatomazive mapurisa kuti vanoita nezvi nemapurisa here kana kuti nokunosvikwa nemupurisa kana anenge ari nehembe dzake. Ubva kuti pana wakaita sei? Ndoti ini ndotongopomerwa mhosva kunzi ndakabachi chakati but ndinasi kuzviziva. Vazoti ndizvini chimbonogara murumu. Ndinogatswa kana murumu mangu ndega mekuti munenge musina vanhu. Musiri mekuti ndavharira. Ivo muyongoti ndingogara vachida kuita ngesenge vakukonfema kuti neyange kufamba sei. Asi ina handina kwandinozoenda. Ndinozongobudidzwa. Saka chinhu chaita kuti muuye kwasekuru Achapola zvinhu 2. Nyaya yekuti maakumutswa makarara. Munopiwa mari. Nekuti hamuchada kuba. Handichada. Kuba ndicho. Akutombura kuti ndimbonzwa kuti kushanda kunoita sei.
Pozwa mapesa pakutora che. Mango kutora. Musingataure zita. Munotone munhu here wamunotoziva padhuze wamakatobirawo akatotambura kutozoti apa tingizoenyi kuti ndinabira. Ndakatobira mwana watete vangu. Ndakatomubira, takatogara tese, ndaenda kumba kwake. Ndopinda mumba make. Achitoti sekuru nezuro ndakarowa mari kumaini. Andazvomaini. Sekuru ndakarowa mari ndoti bhegi chaicho. Ndikati aine muzukuru wako. Iyo nekusaziyawo. Ndakatomuvira mari. Anozviziva. Nanhasi haatoziziva. Nanhasi. Ngave ndimi chai kutoenda kubira munogwa kuti zviramba kutondirambira. Koi mungazondibirawo inini. Mungatondibira kamera iyi yandakatogara naye. Kuba. Ndinoda nekuti panguva iyo ndenda nzitora kana ndenda ngonzi chisena nacho. But ndinogona kutochitora ichi musikasazwisisa. Ndabiri watoziva kuti Thomas ndo basa rake. Amai vanoziva, baba vanoziva. Mune vanin'ina mune vakoma? Vanin'ina nevakoma. Vanotoziva kuti Thomas. Asi amai nababa vanozviziva zvavo but chekuita havana. Ende chinoitikawo kwandiri manje chekuti handiwanzotora zvinhu pamba. Handiwanzotora pamba. Vanotoshamisika vanashuva aibhira zvinhu kubva kunze zvinazvo. Vachingogamuchira. Kuna kuzvipfuyo munombotora ero? Mombe, mbudzi, zvipfuyo kashoma ndinozoita zvokutotenga. Kana chida huku ndokutenga, kana chida mbudzi ndokutenga. Asi mari ndinayo. Mari meminayo. Saka munhu anokupai bhegu, makambomubvunza ere kuti shamwari nini kundipa bhegu ukama hwedu hwakamira sei? Handimubvunza. Neitozviziva kuti mune zvandiri kuda zvirimo. Bhozi kumakope pandakarara ndichimutswa ndinotozwa unzi enda pakati unotora bhegi rakati unoita zvakati panguva imwe chete. Okay. Sekuru Achapola. Thomas arero. Chabwiri. Pana Thomas paita nyaya mbiri. Ndizova. Ndizova kwamuri. Sure. Ari kuti ari kumutswa nemunhu anomutsawo. Uenda kwaanenge aenda unosangana nezvaanosangana nazvo uzoona achivhura bhegi ine mari. Achizotiwo iye zvakare upenyu hwake nezviri paari masipotsi ake aanotamba sekuru ndekuba. Ndomatambudziko maviri ati ndinawo. Asi ndira kuti titange nedambudziko riri pamberi muzodzoka nekumashure. Handi padambudziko rebhegi raari kumutswa achipiwa achienda. Chii? Zvikuitika pamwana uyu sekutaura kwaari kuita shoti zvinhu zvinondisatsitsi. Nokuti haasi kuita nokuda kwake. So ndosaka ndataura kuti midzimu iri pakasiyana-siyana. Ndofunga ndambotaura pakutanga. Kuti midzimu iri pakuya pakasiyana-siyana. So uyu midzimu iyi ndeyekuti vabereki vake zvazviri kwavari nokuti iri basa remumuri. Ibasa redzinza. Nokuti ushavi hwakasiyana-siyana. So ushavi hwamwana uyu ndewekuti baba vake namai vake paakaona kuti mwana ari kuuya nezvinhu kubva kuchikoro ndiyo paaifanenge akagadzirisa. Handitika saka havana kukwanisa kugadzirisa. So dzimu iroro riri kuramba chimutenderedza. Munoziva here kuti kune vamwe vashavi manje so kana vakagara vanoto kana kuri kuda kuba ndakasvika mumusha unotosvika vakaungana. Ndakasvika zvikadaidzwa sekuru panapa pane dzimu reushavi. Ndikabvunza ndikati dzimu reushavi? Zvikanzi ndikati dzimu reushavi chii? Chizezuru. Zvikanzi rekuvhima. Ndikati kuvhima kwe anditi mamunzwa shona yake Thomas pakutanga. Shona mazota kumubvunzisisa kuti ataure kuti inini ndinoba. Asi pakutanga ati ndinotora. Handiti manzwisa. So kutaura ikoko language iyoyo ndakainzwisisa kare. Yokuti inini sekuru ndinotora. Ndakamubvunza ndikati kuiona iwe unotora chii? Saka vabereki vakarega kuita izvi. Ndo vamunoona kuti shavi ravo harina kwarinoenda nokuti iri ishavi ramadzireguru ake. Ekuba achiita zvaanoita izvozvo. Mumuri mavo kana vawirirana nedzimu remwana uyu vanobikira doro. Handiti vamwe vanhu tinotovaziva vakuru chaivo sedzimu iri. Asi iri manje raporongeka nokuti ravhiringika dzimu remwana uyu nokuti raita shiriki mukati. Mawanza uroyi mukati. Saka mwana uyu haachisiri
haachashavi zvakanaka nokuti mukatarisa dzimu irori vabereki vake apa baba vake apa akapfekedzwa jira neuvhimirira pachizezuro anogona kutotanga kutogona kutoya nemotikari chaiyoyo anditika but chizivai kuti pauya nemotikari atorera munhu akaita sei nokuti dzimu rake uyu handii mandisisa kuti kana akaba mapurisa anomurandutsira auya anomurandutsira but akazosvika akaba pamba paachapola anoitwa sei nokuti achapola ava achamuregerere kuti tichaenda nayo polisi vanongoba obva ngonobomorera futi musoro ndiye mwana wafa saka shave rouvhimi kana richikuudza sekutaura kwari kuita kuti rinotomukudza kwokufamba nekwekuenda kwese saka mwana uyu vabereki vake ndiwo akakanganisa nokuti ane shave rekuba iye muridzi wacho language yake pokutanga anzi tinotora handitika saka pamamubvunza popakuta kuti inini chaiye ndakudawo mari inoshanda nokuti mwana akada mukamutarisa imi munonzwa tsitsi miri wake nezvaari ndosaka ndabvunza kasekuru kuti imi nekutora kwaunoita unofana kunge waya pana patinoti iyi ndombavha kai mapfekero awangakai asi ndinoona kuti zvaakatopfeka zvinotonetrina kutadza kutenga sipo yedhora yekuwachechi nokuti dzimu racho pakugara pana sekuru wacho harina kugara mushi handi angasina kukumbirirwa saka nazvino rinotongowa riri dzimu rine urombo munoziva kuti kune vamwe vakakoshesa madzimu yawo ya mukatarisa manje suwo vanofamba nemaland rover vamwe maland cruise saka tikuti dzimu iyi kana rakumbirwa kana raita sei rinofanira kuziviswa kuti todai ndo zvimwe chete vamwe madziteteguru vanotadza kuti varigadzirise nokuti ivo futi vanenge vamushina mwana uyu kuti iye achishava mari auye naye mumusha hazvichaiti nokuti vamuvhiringa futi ndivo chiti vabereki saka toti alhamdulillah bozi mwana ari kubvuma ega kuti sekuru ndakakuonai ndiri kukumbira rubatsiro kuti nini ndinoba asi mabiro angu ndiye kumutswa so kureva kuti mwana uyu kana munhu achimutswa ona tomboti amutswa apa tikutazokubaka ko akamutswa achidze Ndinoba chituna kanjani nokuti maoko akanonyeredza ka chasara ndekupi because achaudzwa nabillionaire kuhope obva muti chienda unondibira musoro womunhu unosvika musoro womunhu watakurwa nemumwe munhu woba musoro womunhu wotosangana nabhaya alhamdulillah kurati iri dhimoni rakaipa iri handiti so kureva kuti mudzimu nemwana uyu so kuya kwaita kuti sekuru ndoda kuchenora ndinozvitenda kuti agona aziva saka akumumutsa ndiani magini ndisekuru wake baba wake ko vari kusangana navo vachimupa bhegi remari munhu zvaanoita ndezvokuti vafana imimi nhasi hamuna kamera mune sechero mukuenda kumucha kwamai wenyu eti saka dzimu riye rinomurotesa afana kuti sekuru wake akarombera musoro akarombera kuba gora saka gora rasekuru wake riri ndo rakanogadzikwa pamwana uyu saka mwana uyu kana rakumubata rashaweka anokusangana imimba mira mobva mati time iyo mobva matonzwa something kuti pane zvisiri kufamba muche munyama yenyu mobva mati mukoma mukuenda kupi ndikuenda kumarondera ndibatirei bhegi rege nobvere patoilet apa yandimukuenda kumarondera imi muchienda patoilet iye ari kutakura bhegi ende muchimutsvaga pamwe munotomudarika adisapii nekuti ane chidzimu handimanzwisisa ane chidzimu saka vanhu vanoti n'anga dzese dziita aiwa n'anga dzinoita nekuti n'anga dzinosangana nechidzimu chemwana ichi so chidzimu chiche watakurirwa bhegi imimi muri kuuya uko muri kuuya munodarikira pamamuri pai muchienda uko iye achienda uko munotendera pesa pane mapurisa investigation amumuone nekuti uye ane dzimu rekuita sei rekuba saka munhu ari kumupa bhegi haasi munhu direct ayai chidzimu chiye chamutuma imi mobva mamutambidza munotomupa mega bhegi kuti ndoda kukuudzai pane mukadzi akabva South Africa akatakura pesi yake ngane 1000 apa mandisisa akabva apinda mutoilet mukadzi mumwe akamira hanze akamira pageti ndokubva atoti inini rega ndonodzibatsira kungudogara pachemba ndokubvisa chibhande instead kuti asumudze kuno kumusoro kunokwe kubvisa chibhande chichi kuisa 1100 pachi apa saka vanhu vavayo mukazotarisa manje taakutaura isusu toti abiriwa here kana kuti asiya zvakafanana nemunhu ari kumutambidza bhegi kutaura kwaita mwana uyu anototambidza munhu bhegi kutotambidza kuti munhu yotoita sei otofuratira achibvako anobva onafanike paanga nemunhu paive hapasiripo rega nemutsvaga ari kumberi uku ari kutodarikira uye akangomira pachimuti akutarisa uyu otoenda uyu oenda Sekuru
tichitasa shairi remukomana tichitasa basa remukomana tichitasa kuba kwomukomana muri kuti here imimi auya kuzogadzirwa kuti imimi anyatsotibira Kwete. Okay. Kwete isusu hatichabvumi mani. Shave rake iri dada angachida kugadzirwa regadzirwa nabereki wake kudhara kuti akatengera kuchikoro. Pauya pano isusu zvatikuda pano ndere kuti shave ritidaidze ritaure kuti inini ndinotoba so tiridzoti iwewe chimira mwana yaponi bosi tikarega kulidaidza linongonopfundumara munotusa uchizosvo chibranda ende kupfundumara rinongoenda fange munhu angono mamutibva abva aenda pasero bvamira so saka isusu tikuda kuti titoti uya rouya waiba sei rotandaiba so kana iri action totomudza kuti tikulidzire kwenyambirero ndava chibhuru chivanhu chavo ndo chatinotanga kutora tochisapa tobva tachimudza kuti iwe chibuda pamwana ngozishavire kuba zviti rinotiurayira nyika rinoti shavire nemwana urihombe akwete zvokutamba zvokuti dai rakagadziriwa munyika munomu even president aichema naye kuti kune mbavha yerobhari hombe saka pari kuuya apa achitaura sekuru ndiri kukumbira regerero ndinotoba asi handibatiwe kana ndikabatiwe kana ndikaita sei hapana izvozvi kana ndikaita mistake vanhu kumutora pikicha mangwana acho anozongona pachitopangoita chifesi white nokuti ndozvaari asi kutaura kwatirikuita patv musaonefange mwana ndikwa mukutaura naye handitika ndizvozvo zvafana izvozvo ndo zvafana nepakutanga paya handimukuna vanhu vachakubva nekwamurewa paipai futi rakaendera mukomana wemombe wekwamurewa baba akakaramba kupinda muyadhi vakazongofa tabva ipapo amai vachiyo vai vakauya nawo kuti anzi aiwa mwanangu akaita sei mwanangu akaita sei kwamurewa ikoko amai acho akabva azosungirira asi vainongedza biya kuti ndovaroi ko iwa izosungirira sei shavire rabuda alhamdulillah ndinotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala akatiita zvakanaka vakazonge varingwa futi nedzimwe nganga kuti murumenyu akanoromba kwedu kwami ati kuchani kuchi kunyanga andimona pamusoro peshave rekuti mwana imuka achira gondo atuluka mombe takamufunza mukomana pai kuti ko iwe kuita gondo atuluka mombe sei zvikanzi andimerekana ndiri mbedhuru mangu ndozokufana neusho mbedhuru macho ndemupi ari padanga remombe bhachi atulika pakona ati ndiwodhoropa alhamdulillah naye mukoma Thomas shairi renyiri rakambobikirwa dorere kumushaoko rakambogamuchirwa here pane urongwa here hwakamboitwa nevabereki kuti muone zvakamira sei zvokubikwa kwadora ndinashuwa sekuti vabereki havana zvavanonyatsoziva nezvazvo kuti vati vakabika doro ndinashuwa asi kuti sekuziva kwangu ndekuti sekuti zita ramutori naro zita rasekuru vacho vaita basa redu zita rekuti rekuti ndinaro kuti Thomas anditori zita rasekuru vangu zvekutoti mabasa aitwa nasekuru yayo ndo andinongonzi ndinongoita alright handiti alright saka muipedza sei sekuru alhamdulillah ndo saka tati isusu sekutaura kwaita mukomana kuti Thomas ndauya sekuru ndinoda kupona panapa isusu takamirira kumuponesa nyangwe rikabuda zuva nekupi shawere rinoenda mudzimu iwoyo tinokuzorodza nyangwe amai vake varipo nyangwe amai vake vasipo asi ichi chiri pane iyeyo kuti chibude ndinotochidira amai vake nababa vake ndichatokudaidzai futi ndoti ndinoda amai vake nababa vake vauye pano vataura kuti nguva yacho yapaiwa nemabhiro point ekuchikoro aba yakazara homwe iyo vaiti chii handitika so ipapo ndo patime yaifana kuti vakapuma shave iri kunze kana vachida kuligamuchira kwete mabhiro aya handiri mukuona so kuba shave rekuba rinosiya mumwe munhu ari pakutambura zvinomutisa tsitsi but iye anenge atolotesiwa kunzi nhasi ende unomira pashopu pamutangadura ukabva pamutangadura uende unomira pamasasa chake kumira andimukuona saka iye asi titi ari kuba here ndikupa bvunza sisitekepa kuti ari kuba kana kuti ari kupiwa bozi munhu anoende bhegi rakeko omusiyira chengeta handiti asiriwa iyo ngoti nyamu ndiulendo uyo wakangana saka chiri kuba chidzimuka ine saka ndiye ari kuba zvakamugara ndosaka makamutisa vamwe akati mazita yana asekuru ayaseko pavana
Ona mwana Thomas makapa sita kuti Thomas ya Thomas wambafa. Nditi so ipapa alhamdulillah ndongori kumbira kuti Mwari Allah subhanahu wa ta'ala ni midzimu ngaita isaitezwa. Midzimu yakanaka inochengeta vanhu. Kwete kuchengeta nikuba. Saka wa Thomas uyu uri kutoda kutobikiwa uri kuti kana vedzinza rake vati zvanzi ngaendere mberi nekuba. Kuni kwa kutotsipikiwa but hurumende aingafanire kuti Achapola asimbise dzimu umbafa. Handidika. Saka atitambire dzimu yakadaro. Tunoda midzimu ine vana vanoshandira hurumende. Ine vana vanonoshanda kunyika dzekunze. Vachiwinza mari dzema NGOs alhamdulillah. Ndio midzimu yakanaka kusimbisa mukati mechirongwa. Iyi midzimu iyi inoitika mwinyi paubururu wawo, paukama wawo. Achapola asipo. Ameno kuti zvinochitikira kupi. Isusu atite midzimu yakadai. Nokuti midzimu yakadai inokusudisa zita. Saka midzimu yakadai tinotoiziva. Ende paangouya kungomutarisa so kunzwa kufeso kwangu utoona kuti mbavha zokuzukuru zasvika. Handiti saka ndine urombo sege naMukoma Thomas asi ndichangompa mazuva mashoma ndoda kuti adzokera abereki wake. Akadzoka nabereki wake tidai dzimu ribude. Handiti ayo tinotenda saka dzimu ribude pamberi pevanhu amai akalipo baba akalipo litaure kuti sei. Handiti ayo tinotenda Sekuru. Pavanodana mudana tiripo tombonzwawo shairi kuba richitaura. Ndinotenda ipapo alhamdulillah vanhu vazoziva kuti shave rekuba kana richiuya rinoda chii. Nokuti uyu rinototaura kuti sumuka unotora bhegi. Saka toda kuti shave rake rozobudikira mai akalipo baba akalipo. Robudikira kana richinoba vokumbira obvunza kuti kunai baba chaakatadza mwana chii. But vakampotera ari mudiki kuchikoro. Handini mukubona? Alhamdulillah. Tinotenda. Ziko.